Chirandu Tonga Itarubona, Black Identity Studios, Oh Maestro, Magic Touch. Suvare mutambo rakatodarika, takatadza kukufonera. Last simpa apu yanga iri yekurapera. Ruregerero savira wangu, suvare mutambo rakatodarika, takatadza kukufonera. Last simpa apu Facebook yachu, WhatsApp yachu, Twitter, Instagram, data bundles, network signal, email address, TV. Komana, kana headset yachu, hauna. Saka unobatsirika sei? Takatotadza kufonera. Shuwa Facebook iwe haupo. Amenozei last simpa apu yanga iri yekurapera. Maestro, one munane information, Zimbabwe yes. Riza, Magic Touch.